Vaidzi vanofanira kuti vaone vachitaura tiripo tichinyora pasi kuti vaona zvakati zvakati, but tiri papa hapana zvavakaona takabva pasina zvavaona. Vakazoti akumba panozoti takazoona taakumba nokuti amai mushonga vanogona kuita 2 days iri uchi pamusoro. Mimi mambo vachibva muno munofamba pangani mutemo uri patatu mapostoli patatu makanzi munofamba kangani munoda patatuka but makafamba pa1 kai handiti makadarika mutemo ipapo because mutemo muno munoti kufamba 3 profita 1 uchi number 2 number 3 chifisa vachizobvuna chitaurira zvekufambira muchita pamukafambira pautanga pachambo chamakadi zvamakutaura zvinhu zvacho izvi zvavakaita hana kuzoenda kumweya handidozvo wakazosaka kanda akata takaenda kwaamai Masamba takaenda uri musi wechina kwaamai Masamba takauya pane vamwe vacho vanonzana mupurisa takaona achikove taona achikove takabva tazotsvagirwa mota apa pachakonda ndizvozvo takatsvagirwa mota ndobva taenda tasvika kwekwe mukomana yanga atsvagawo vamwe amai vakambutaura vaivayo ndovatanga tinawo musuwo tasvika kwekwe amai vakamboda kuramba kwamushonga vakatini ndango yavo vakatomboda kuita mutaura amai vaibva wazoti chiuya henyu makaita mutaura hapana chamunoona takasvika ini ndakabva amai mufana uyo hana kuya anga aripo nevamwe amai iye ndiyakati witness yangu witness yakupipa padasi havana kuuya futi vauya vataura nyaya uya vakazoona vaenda kumba kwavo imimi mobva ino kuti mayapisa uyo ndogara pasi gara pasaidi vauye vaitwa witness pamusoro edai inini ndakantaura nemukomana achiti ndoda kuti munonzwa zvichataura kumaprofita mukomana nhanambomunambira apa uyamba kwangu sandageza vanhama isandiri kukumbira because muna mandina hama iri muno kata ini nyaya dzenyu dzandidzide ende handimo munyachi menyu ndovana vanhu vano nevanhu amaitisa madungu enda naye munonzwa ndobva taenda zvishuwa baba tasvika apa takakwira mota ndobva tanzwa ndonati imi kwamuri kunyaya kuenda ndekupi svika ndikuenda kwamai Mutaja ati kana kuri kwamai Mutaja ina handini nokuti zvandakaona ini bamuna wangu achimuiswa mushongo ikoko azvinonditira mushi ndobva taenda tasvika kuye ndopa vakanditi mukomana bvabvunza kuti wayana ndizva ndayanambuya wangu ndikati handisambuya vake asi anga akarora musikana muzukuru wangu zvanzora iti saka handiti nomwa ndikati ini ndizvoti ndimwe mushonga uyu handikwanise good ndobva vandimanikidza ndikati mishonga ini handifanira kuti ndimwe nokuti mwana angu yazondikumbira handi munonzwa kunzwa kwananzi handiti nonzwa handina kunzi ndikwenda nomwa mushonga saka ini handikwanise ndo pakataura uzvi pakati aiwa kazviti nokuti mimi mwana yawo yazokutora kuti munoita se munonzwa ndakati izvi zvichiwa ndanzi kunonzwa kwete kunwa ndo pandanwa mushonga yeyo ndanwa mushonga weuye kwakatanga kuya vhidhiyo yemudzimai wemwana wangu uyu ndomuti mwana pamusa pemwana wangu ane nhumbu akapfeka dhirezi rewhite nemumwe mukadzi handina kumuziva ndobva ndanzi tarisai ndani ndiri kutarisa ndobva ndatarisa ndobva paya vamwe varume vanhu panzira ndobva tanga kuna mavhizheni vamwe varume nemota nezvizvi nemumwe mwana wangu mukomana wakaberekana nemumwe mukomana vachipfuura vachienda pekupedzesera ndofunga vanhu vekwakazivingi vakunditi imamai onai zviri tarisai uku kwete kuramba muchinyarara tikati aiwa musandipikise zvandiri kuona ndozvandikuita sei zvikanzi imamai ndati tarisai kumuoni ndikati musandite benzi zveshuwa ndakatarisa ndakutarisa paipaika ndakazingi ndakuti angenda kutorasika pfungwa ndikati
kunini chichi chakutoitika ichi handisina kutopenga ichi svikana ame imutaja mwanangu kana usina kutaura zvawaona pa uchada sei azvikuitire mushe mushonga waperi kati imi musandimanikidza zvandiri kuona nezvandikuita sei zvandokuona ndobva ndafamba kana mushonga waupere nhasi svika waona chi zvinhu izvozvo tafamba ndopandakadonha izvo ndakutotadza kusumuka kati kunini chachiyasika kutopenga ka ndakutofira nyaya dzevanhu ke chiko chakakuitika pandiri handichaziva zvandakutaura ndafamba ndakwira mota takumba kwedu vhidhiyo zveshuwa yakauya mumadziro mangu ndovandaona mukomana anga ane dread anonzi mayesi anonzi mayesi handina kumutora vakati ndakatora muri utadza mwana yabva uya kumeso kwangu asi anga ari pane vanhu akapfeka kepi pamusoro rokepi yako akadaisawo kepi izvi so turasita tichibuda mupi asi anga ari kuseri kwevamwe vanhu fesi akaida kuratidza kubudisa achidzosera ichida kuratidza kubudisa achidzosera ndati kunini zviri mumundireva kuti chii ndo pandakaona mhaka kuseni kuti mhaka ndarakidzwa mayezi asi mayezi anga ari kuseri kwechi kwevanhu zvikanzi saka chifonerai mupurisa wasabhuku kana kuti mupurisa wamambo kana kuti amai mutaja vakudzei zvamunoita nokuti tasa mune marwara mukuita ndo marwara kuti achi adzimai vangu ndandafona zvanamai mutaja wauri raiti bva wata sei wataura nandaidza foni dzemupurisa wamambo hadzina kuita ati saka ndoita sei mandagara ndokupera kwaita nyaya iyoyo saka kutoporawo nhasi apa nyama dzangu dzikutopera simba nanhasi saka ndafunira zvinzi muri kudiwa kwasabhuku ndimune nyaya kati akwendi ndinoita nyaya pakuita sei vanada kune mukomana yoyo naesi hande unoita nyaya dzako pedze nyaya dzako kana uchizotaona kuba zvishwani unopedza chi nyaya dzako mwana anenge ari kutotanga ari kutopenga futi ariko izvozvi atanga kutopenga futi imimi vanhu hamunzwisisi pamakabva munomudare tikati tsvagai vanhu vechi tikati chindai maprofita mangani zvinoi ndiri kukubhadharisai chete amai ava vangari witness atakuti vanhu izvo atakuti endai kuvanhu anoita zvechivanhu nekuti isusu dare redu isusu panapa tikatogarwawo kaiti tisaka tizotendai kune vanhu anoita zvechi andizvozvo nokuti isusu tatoona ndosati takutumirai kune vemweya zvine akati amai ava vanwendera pamusoro rezvesabhuku murume wangu mba rikopopota aiwa kuti kodai makafa mirai ndati akati munwe ndiani vakanditi ndimwe ndeava neuyu musikana nemapurisa ekwamama mirai amai ava neuyu musikana ndo vakanditi ndimwe ndobva ndati azviite uyu musikana abva nditi azviite kamailisi imwani ndimanzi muite witness ndakati panati ndinzi ndite witness handina kunzi nduye ndinwa sindanzi nduye ndinzwe zvokutaurwa simbomirai singasi aina musaina titeererai mirayiro mudare medu nokuti ndozvine basi ndozvine basi nokuti makaramba muchazva mukuita muchakwadzisa vanhu vasina mhuru ndakataura hedu amai nyaya dzakati nemapostori nekuti ava vakarwara tikati witness takura witness kuti mukufamba zvinenge zvichitaurwa woita kumapostori ndozvatikataura izvi handiti
pamusoro ina mai handisi ndakavatora aiwa kwatorwa hazina basa hatari kuti ngavanhu kuti havamo munyaya yenyu isi havamo munyaya yenyu muridzi wacho ipapo ndeyakati ngavanhu hazviite bhadharai mbudzi izvo ndo zvamukutozoita mbudzi dzoka musi wa 17 ndoda mbudzi ya amai munopiwa mbudzi pano munouya madzitorera pano kamusina mari $50 pamunhu tinokoshesa kuti muine mbudzi kuti vanhu vazorangarira chakaipa chavakaita pamusoro wembudzi yavo sa 17 sumukai amai ndine uromba amai dare redare tendere zvakaitwa matakura heti dare redare tendere iwe mari yamukufambirai gara yenyama hazvitokanganisa kutongana kuti ita kuti mbudzi murawo wedare redu naiwe shamani mari yakundundudza mukomana akunzi auda kurasa njere akarasa njere tokubhadharisa munhu nokuti katendai kumapostori dziri fee zvatiri kutaura munhu hatiri kuti titsinje chika dzedare redu kwete wanga usipo ora ndakubvunza munhu nebasa mari yakabirwa imani wambandi mari iyo waitamidza mukadzi wako wakamutamidza mumaoko teerera mubvunzo wako mari yatikutsvaga muno yakuti ndakabirwa 1300 US amai makatambidzwa mumaoko yayo kuti ndo mari aiwa zvakaita ndezvekuti mungori musi wefriday wakabiwa mari amai teerera mubvunzo wangu nhoroondo hadzina basa pamubvunzo uyu iwe ukapa akadzimai wako 1300 wakavati ndo here mumaoko amai 1300 ndakavati mari iri apa hatinyepedzere kuzvungai hatibatsirane wabva kutambira mari uko kana kuti wabva kuita madhira ako adzimai mari iyi endaya nayo unoturira waunogara naye ndozviri kubvunza 1 2 3 US ka unotoverengwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 mama oi ndakwenda kubasa ndozvawakaita daira mubvunzo mini wakaverengerwa 1300 wakapa amai hauna wakati ende panzvimbo pai padura redu remazisi tatotezi kupa vakazoenda mamuri mesa nditi kupa vakazoenda panogara mari vakaona mari iripo saka manje ani mhosva pandiani mari neni tesitaizwa pairi ndozvatikureva tati iwewo wakapava ukaisa mari ndiwe paukaigatsikira ii ndobva wachizotaura adzimai kuti endai patinoisa mari inotora chi ndakatovaziya ukavapa here mumaoko ndozvinoadzimai wako wanzwa zvavapindura vati kuti ini ndapedzera kubata waleti uri musi wechina mari akazobia uri musi wefriday vanotenga chimanda zvekutenga chuma saka ini ndindakatoisa waleti yomuwadro iwo aitongotora wachitenga kuiwerenga mari handina but waleti ndapedzera kubata manhefu pakoyowana wakapedzera kushanda nawo kusenvakuda teerai nokuti tinoramba tichitendera nyaya chikwama makuwana titi ababa aina mai wako ngondoroza kuti mari imo ikamira sei makaverengere mari aya mari kuverenga handina hamuna kuverenga semazivise here itsika yamagara muchiita here iwo wakaenda kubasa ndindosara nchiita aiwa itsika yamagara muchiita here kuti mukapuwa mari nababa kachikwama muverenge munongoisa pashogara aya ndowerenga kusemusiwa ini ndaidoperekedza mwana kuseni kuchikoro sa ndaitondizowerengawo panchatora mari nchienda nemwana kuchikoro zvakanaka yamai uya kuti 1.3 ati saka mamuna kuverenga mari yacho saka isi toziva sei nhasi kuti ndo mari yakasiwa nomurume ini musina kuiverenga pamwe ari kunyeperezva mangutambidzwa mari batani hore isayapo inozivikanwa sei inini kuiziva hangu kuti mari yangu yarimo mundaizi kusazivawo zvangu nokuti handozoiverengo mari yacho tikutaura kuti maifanira kuziva kuti mari yacho painogarira pamavhesi nababa paiswa mari yakaya chete chete ndokubvunza mibvunzo chipiri zvakaitika izvi hazvinamboitika here muupenyu hwenyu muri vaii makasvika pakumboparadzana zvimari zvakafanana neizvozvo izvi hazvinambira zvamboitika
katika kushaisirana kushaya mari mari makatomuparadzana asi makazokera semukadzi nemurume asi namvura zvaitika here hazvina amaina baba wari pane zvinomboitika zvinhu mukusheka mari kuvana vakamboita kakuparadzana pamwe vavazogadzirisana vachitokera toda kubatsira iye yamafambira dzinoazvanga zvaitika kusemusina kuverenga mari inavo pese panondisira mari awanzotaura zvinhu zvemunyika saka kana pakasiya waleti yacho inde tongotiwo mari irimo ndiyo kana apedzera kushandisa waleti yamberi ndiyo musati mafamba musati mafamba kuti muzive kuti ndochokwadi musati mafamba kuti muzive kuti mari iya ende pari kufambwa iwo muridzi wemari haufanire kuisa zuva raunenge usipo iwepo unofanira kunge uripo nokuti ndiwe muridzi wechi ndotenda kuti mari akabiwa sanengoti aindaiziruba ini ndikuti mari tsvaga zuva kaiwepo rinoita kuti iwo hauende kubasa pofambwa iwe uripo kuti ugutsikane iye muridzi wemari akaenda kuna mai zivi akati azvokufamba zvezvi kutomanikidzwa nati mani atezvabikefu ndosakati kukuudza kuti nyaya idzi kati vana vanomboparadzana nechiiti kwete vanhu vanobirana mari futi varituka iva but imwe akada kuzvinyidza maezi akati uye kumanikidzwa nanatezva vavaizwa kuvakisa mwana wavo panyaya yemari ini ndikuti mari maezi ndozvakatitaurira ini ndikuti mari ndikuti inini mari inewe atembo anatembo mari ine murumomo kana asina mari ngaawane nguva yekufamba kumaprofita matatu asingadhakisi anotaura zvamwari zvekuguta namwari zviva chokwadi zvandinotenda ini kuti izvi ndizani muno hatinobva taita nyaya inendwa kumaprofita atinopodza aiwa handakuacusa ndati pari zvino ndione mari kusvika waenda kumaprofita iyewe namaezi asi fasti munhu wandoti iwo ane mari vezvinozvi kana uchiverenga mari ine udzamu unoverenga kuti chijairire ndochiya chipa kuti nhasi mari ndinoona endai munofamba kunzvimbo nhatu manzwa amai roni ngaafambe nevanhu maminitsi atinyorwa zvanda uchinyora maminitsi manzwa zvandataura nzvimbo nhatu munouya maverenga maminitsi kwete kutaura hatidi kunzanzi ndakazoona firimu yei tiri kuda zveprofitwa zvichinyorwa somungaite kuona musasefamba nemukomana namaezi wacho newe uri suspect naamai uri suspect handizivi zvinomukomana anoti handizivi kuti pakutaura kwa makaita muchitsanangura makati patinenge tichifamba pepe tichikwira bhazi isusu ndisitoshandisa mari yedu iye ashandise mari yake akadaro iye ndo zvaari kutaura aiwa naamai mamusumene kudaro ndandiripo ko mazoona iye akatodaro ndofungaabvisa mari akati imi makazimbomuno here ini ndakamudaro ndakati wakanzi tese tinosangana pakati akati nini handibvise mari vandakada kundiye akamhangara nyaya anoda kuchenurwa kuti azive kuti hana kudivirika mari anozoti hakuise mari sei achienda kuchenurwa tosangana muri 17 fambai katatu next week Friday maprofita anenge akazara munharaunda havaende kuchichizuva redu atikoshesa isu rechisi tsvaga maprofita manzwa baba nyaya iyi hainya munhu anoti anzinganeta ina inofamba tokuti akada kuzati mbavha ndiyani aiwa nzwisisaiwe ishona iri kutaurwa ndi chichokwadi chichabuda kwamuri kuenda 1 2 3 panzira 3 dzopa chabuda shona apa ishona iri kutaurwa asi ataziva kuti ana mari ndiyani tiri kumbotarisana newe pamusoro iyi rega tikubatsire pamusoro iyi mbomira taiko chiri kuitika apa shamwari shona zvakunzi ngachifi ndiwe unayo andiwazindwa kuti iwe unyatsokuita pawa kwete kungira kubasa rangu pawa yekuti uende kudii unonzwa nomukadzi wako vari muangani bhozi munogona kubirana mari muri tu unzisa motsutsana chitsotsi zvinoitika muvanhu izvozvo sambunzi iwe nomukadzi wako uyu unisuspectwa futi muri tu wanzorwa wazazipa mukadzi wako pane zvakaita wakabvatora mari iwe hauzvizivi wazindwa iwewe ita kuti uende chete
maprofita matatu finish opedza nyaya yako munomo inonge achiverenga pepa rake chemwe paprofita kutanga uchipiri chete sei tiri kuti wewe ndiwe munhu wekupedzesera kuti wakapedzesera kuziva zvemuchikwama uchiisa chikwama pawaka chidi ndiwe uri kuziva amai havasi kuziva kuti muchikwama mamunini iwe ndiwe the last person kuziva kuti muchikwama mune 1300 andiunyatsotibata zvakanaka saka tikuti iwe pauri ndo pachiine nyaya saka hapana panoendwa iwe usipo hapana chamune magadzira ipapo bcause panozoita mubvunzo pamwe uchabvunzwa nzi mari wakaisa nguva anopindura izvozvo ndiani iwewe ivako uchimirira saidi rako ani unoziva chimbo chamuti kuzoti n'anga yainoona ndiyo yareva zvaunoda yangoreva kuti haioni papera chikuistirwa nguva ende imese kuti ndatoona namusa 17 iyi nyaya tinoda kuitira kuti tichenese munhu asina mhosva katipei mazingo amai teererai murayiro yemudada endai kumaprofita ipapo ndopana ngatisinambonzisiwa ine tinoenda maprofita taingoti kufamba chete